So right now muri yezimbabwe right now vanhu vakawandisa vari kubudikira achitiwo yava nguva yachiwenga manje ari kuti yava nguva yachiwenga manje sodoona kubvunza kuti vanhu vari kuti yava nguva yachiwenga pakuita sei. Right, so right now a political arena iri kunakidza, it's a debate riri kuitwa and it's like vanhu vazhinji vatichisangana navo vari kuti ivo Mnangagwa pabude. So one, right, ndekuti right now the opposition is speaking in one voice. The opposition right now iri kuti no to 2030 Chamisa, Tendai Biti, Love Mo Maduku, Monzora, Douglas. Zvaro nachijaka kuti hey Monzora ndowezani but wakatobudikira right now achikanda statement like it was written ndizuro oro kusora nezuro achitaura iye achishoropodza the 23rd amendment bill achitaura uye also kuti how is that amendment bill outside the constitution, like what they are suggesting, what they are requesting to do is already something that is outside the constitution, like the way avaruda kuita nayo nzira hazvimo muconstitution izvozvo Monzora wakabuda ichizvitaura, right. So opposition right now is and then tina Job Scala also is opposing. So it's a different thing than panguva yaComrade Geza yekuti opposition yanga yakazvinyarara yairizi isati yawana real reason yekuita fight. Now the opposition can see kuti the constitution is about to be counted, power is about to be stolen, the position of president is about to be stolen, the power of voting is about to be stolen, like everything is about to be stolen right now. And so Chiwenga right now, if he speaks, he has got a lot of backing, right? Two, ndechekuti kwava nema-retired generals. Those retired generals led by Muchena, yavari kuti Muchena declaration. And so this analysts are kuti right now Chiwenga is the time for him to speak. I think he will of course do it in using the process. So I think inyaya yemuparliament kuti pachaitwa debate muparliament, it's not that much of a debate, but pachaitwa voting muparliament about the bill number 3, and it late May, early June there ndo parinoitiwa. So Chiwenga right now, I don't know what he is doing, but my analysts are kuti backing yavapo yekuti if anything that he's supposed to do zviri pamutemo, whether it's I don't know, maybe it's consulting ma-MPs, kutaura nema-MPs achivaudza zvaari kuvaudza, there is backing oro kumisa zvinhu zvisina basa, because vazhinji vanokuudza kuti zvinhu zvemuzimbabwe zvinoshanda nefear. Handiti so nyaya iripo inenge iri kusimuka, wotaridza power, just saying something to signal those who are standing with you that you are there. And because tose toziva kuti Mnangagwa unenge achivhundusira Chiwenga pakuti maybe unogona kumudzinga. Chakangomira right now obviously Mnangagwa is like a reason why kuti adzinge zviri justifiable nevamwe, because mufanira kunzwisisa kuti as of right now the military haisati yava controlled neMnangagwa family, it's still in the hands of the real comrades. Although these comrades Mnangagwa thinks, but everybody when you are in power they act like they are loyal, they act like they love you, man. It's so mufanira kunzwisisa kuti kana mukaona vana matatu vana general matatu vari respectful varichi, it doesn't mean kuti they rally with the 2030 thing. It just means, you know, they just have to respect because they are in the positions of, you know, they are doing their job. But vese vaya unoona kuti in fact munhu akakwana chaicho, I don't think kune munhu one zvake angabvumirana ne-amendment bill rere rakunyatsoona this is a power grab. And so vose vava vanhu vari ready to rally behind Chiwenga. And I think also ma-analysts mamwe ari kutaura achitiwo it's a gamble. Mnangagwa ari kufunga kuti he might win in the parliament because of the benefit that the MPs will get yekuwedzerwa 2 years. So iye ari kufunga kuti izvozvo zviwork, and also mari maybe pane vamwe vakapiwa marika kuti dzimba. But when you look at it,
vakomana vanenge vakatokwana, and most of them they are educated zvokuti they can't just be bought like that. So Chiwenga right now it's his time yekuti aite zvaanofanira kuita, tigone kuramba tine democracy muZimbabwe, kwete kuti democracy yedu iurawe nekuda kumunhu anenge achibudikira achiti mari yose iri kupinda munyika. Just imagine maminerals mangani, because mari yeZimbabwe, mari iri muZimbabwe, upfumi uri muZimbabwe hahusi kuyahya hwekuti kwanzi pavakwa mafactories, vakomana vakazoproducer this much and this much product, ndobva vakatengesa, ndobva nyika ikawana mari. No, upfumi hwemuZimbabwe ndohwongoti huripo by default. Panongouya vanhu voinvesta mari yekuisa mameshini ekuchera zvichegwa, vobudisa mazilithium ari in demand in the world right now, vobuda nawo iko zvino zvakabhana raw export, kureva kuti mari ichabuda kulithium ichatowedzera about like 10-20 times. Apa already papachipinda mabillions handiti, and then motora mabillions aya mogadzira marodhi, movaka zvino nezvino izvi, hakuna mari yapinda kupublic because hamusi kuwedzera vanhu mari yemuhoro. And it rather than kuti muwedzera vanhu mari yemuhoro, mari ipinde mumacommunities. Kana mari yapinda mumacommunities, local businessmen will succeed, and once they succeed they'll keep building, which is what we call building the nation. Imuri kuti no, we centralize power, totora mari yose toziva isusu zvokuita nemari togona kubuilda nyika. But so far vanhu vachiri kungotambura, hapana zvatataona. Kana hapana. Shuwa ungandudza zvoni kwanziwo trabablas inondibatsira chii? Trabablas boys, ndotofara ndiri mudheni mangu ndisina basa, ndisina mari, nokuti kwaikwava one nyika yose icelebrate trabablas for 5 years 6 years. So maanalyst ari kuti ino ingo yachiwenga. So garai panapa muri yeZimbabwe, tenge chikupai maupdates nemaanalysis zvinhu zvichiitika.